6 years on, no justice for victims of post-election violence in Zimbabwe. Muri Zimbabwe vanhu vanozoti muzora nhasi ndi 1 August. Vanoziva kuti since 2018 muzuva 1 August pakafa vanhu vazhinji aiwa pamaprotest akaitiwa vanhu panguva dzema-elections munoziva nekushidhwa kwevanhu semapictures arikutendera pasocial media muri kuzviona vanhu vari kuti aiwa it is now 6 years pasina justice yaitiwa. Sanapinda mashoko abuda chinyogwa muchenji radio noti bvasubscribe like kuti na on the bell icon vanyora vachiti today marks 6 years since 6 Zimbabweans were killed and hundreds injured by soldiers and anti-riot police during post-election protest in Harare on August 1, 2018. The demonstrators were demanding the release of election results when they were met with lethal force, leading to widespread condemnation. A government commission later deemed the military's action unjustified and disproportionate, but despite Mr. Mnangagwa's call for justice, no meaningful action has been taken. The anniversary shows the ongoing need for accountability and reform in Zimbabwe. Mashoko arikuya chipetition wanokumana vechenji radio vachiti nyika yeZimbabwe tikuda mareform toda kuti kuadresiwe nhau yema-elections kubva 2018 2023 ma-elections arongova flawed. Maorganization vanhu vari kutemba navo vakaita sana SADC vari ngonyarara hapana zvavari kuita. Vari kuti nyika yeZimbabwe tizi now 6 years aiwa tichitambudzika aiwa tichisuppressiwa mahuman rights achiviolatewa. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko avo pinango mesection medu namusango no subscribe or like so turn on the bell icon.